Maproblems ese ari kusangana neZimbabwe tikada kubvunza even vanhu vese vakatonga nyika ineyi nevachiri kuitonga nevachada kuitonga unonzwa vachingotaura kuti masanction ndo problem, masanction ndo akauraya nyika, masanction ndo akasvitsa nyika pathis state yairiko zvinezvi. Ende vari kutotaura kuti ari kuramba achingogujumura nyika nekuti anzi ari kukanganisa zvinhu zvakawanda. But panapa mhuri yeZimbabwe ndiri kusangana neimwe nyaya yandiri kuona panapa iri kuitika kuUganda. Pane opposition wekoko mufana wechidiki anoitwa Bobi Wine ari kutochemerera kuti masanction ngaauye aiswe pana Museveni president wekoko kuside kwaUganda. Ari kuti aiwa izvosoka tatoneta manje nekumutolerata nezvinhu zvese zvaari kuita. So panapa zvatondishamisa kuti saka kana pa masanctions aya kana ari kuuya this guy haasi kutya here kuti nyika yavo inoramba ichizoenda down sezvemaproblems akasangana neZimbabwe, because wadatarisa this guy is the main opposition ikoko ende ndiye munhu anototeererwa nevanhu vakawanda, mayouths nevanhu vakasiyana siyana. Panapa anga akatonyora akati I addressed the media this morning regarding the role of sanctions in dealing with impunity by the regime. Here is the press statement on sanctions as a tool against impunity. The reason we call for sanctions on General Museveni and his officials and why we celebrate when they imposed can be summarized in one word: impunity. We live in a country where the regime is effectively captured, undermined and disempowered. All accountability mechanism to the extent that they can no longer hold anyone connected to the regime responsible for wrongdoing. Parunzi wese iko zvinhu zvari maconnections kuside koko. For example, munhu anenge akaita kana sachivhayo yoyo makona nditi zvinhu zvake zvakamboita nyaya dzake munodziziva dzekuti anogona kutotadza muchitonzwa kuti uyu munhu atadza anofanira kurangwa. Panzi ikoko kuside kwawo haasisina basa nekutaura kunzi uya unokuyu sei wadaro omborangwa oita sei ogadziriswa. Anzi havasina nguva iyoyo, vakungotarisawo so votongomusiya vachidaro. Saka arikutaura kuti no, zvinhu izvozvo zvinhu zvakashata because kwakutotanga kune vamwe vanhu vari pamusoro pemutemo. Hatichataura hedu zvemuZimbabwe. muZimbabwe unotonzwa kuti ningadai kuzonomutera kuti ko ningi sei wadaro, unongonzwa kunzi ari connected nevari kutonga. Zuro ndizuro uno pane road yakaonekwa ichiiswa uchienda kuBlavuyu uko, unonzwa road pasina kana 1 week yatochereka wotonzi road yatoiswa tara nyowani ipapo. Kuzobvunza kuti construction company yakaita izvi ndeipi, unozongonzwa kunzi ma-advisors ana ningi vanoshanda vakadai. So ndo maproblems ezvinhu zviri kukomplainerwa kuUganda kwezvinhu izvi. Vari kutodedzera kuti uyai mumboranga varume vava muvape masanction because of zvinhu zvidiki zvakadaro. Unozoti tikada kutarisa Zimbabwe iko zvinhu zvipairika zvinhu zvakawanda zvisiri kufamba zvisiri kufunctiona nyika ineyi. But ukabvunza vanopikisa zvematongero enyika vanotaura kuti haasi masanction, but vanzi muri kutadza kumanaja zvinhu. Vanenge vachitoclaima kuti maresources munawo hobo but muri kuawasta, hanzi muri kuita corruption, muri kuita zvakasiyana siyana, mubva mahwanda nemasanction. So inini zvaindinetsa manje kuti saka sanction racho rinorova papi. But ndo panotiri kuona the guy uya anoitwa Bobi Wine ari kutaura kuti panapa zvatoda kuita panapa ndezvekuti toda kuti iye Museveni wacho nemaofficials magovernment officials ake varohwe ivo sema-individuals nemasanctions sezvakaitika masanctions ekuZimbabwe. Takazongonzwa zvakunzi masanctions ekuno kwamuri kuchema muchiudzwa kunzi ndo ari kukanganisa nyika, zvirango zvoupfumi izvozvo. Ari kukanganisa vanhu vari kutonga kuti ningi naningi netimu rake ndo vanhu vari palist remasanctions. Vanhu vakatozovhurika pfungwa vakatanga kuvhunduka musuno kuti saka muri kutaura kuti nyika ineyi iri kumashure because of munhu akavharirwa kana kuti mabusiness ake emari yaanodya iye nemhuri yake nemukadzi wake. Zvonzi ndo zvinhu zviri kukanganisa nyika. But nyaya yemasanction yangondiitira fani. But muri yeZimbabwe ndangoya panapa kuti timboonesana panapa kuti mimi nyaya yemasanction muri kuionawo sei, ende futi muri kuionawo futi sei nyaya yekuti this guy ari kutomachemerera kuti auye. What do you think kuti zvine effect ipi yazvinoisa zvingakanganisa nyika ere zvemasanction makada kuzvitarisa? Iwo ari kunzi anobata ma-individuals, munhu nemhuri yake nebusiness rake nemashamwari ake ndo vanenge vachinzi ima muchakwanise kuya kana ane company kana yekuti anohodha kana petrol kunzoko anenge kunzi iwewe uchahodhe petrol. Business kari nongoitwa kana mumwoka ndi vanhu vakawanda munyika. Ameno muri Zimbabwe chimbotionesai ngationesani zvine effect ipi yazvinopa.